uningisa uchipesa kuti muri mbiri sawa mukati mwendani ndizvo era izvo zimo nyala so chinoda kuti muchenure kana kuti wagara kwara kana kuzwanzira kuti muri kutangira papi muchigumira papi chandinetsa chanditambudza yakaningisana nedare kutanga remhuri rakatarisana ndisati ndaenda kune iyi ndiri kuruboshwe imbotanga neyandakaningisana ndiyo ndizvo ndikuoneka mukati memusha wenyu mune moto uri kuvaka nezviro kwazvo uri kupfuta uri kupfekedza manzvenze ndaona muchira mutsvuku warongedzwa ndikabvunza wematare kuti mari vamududzire zvikanzi ririmbo rakaparwa mukati memusha wenyu nevanani vana mheta rimbo rakaparwa asi wakaripara wakadzama asi ndaona mhepo yokuda pambwe asi musharukwa uyu iwoyo wakanogara pamberi pehuso mupfere mhepo yayo ikagara mumba mako kumba ndaona mune kuture asi iri kurevera mafambiro azvakaita anonzara ndorewa ndikuona yabata pamupere mupere uri ngauya ndimupefeni handikwanisi kubatanidza mitupo saka ndinotanga dupo rimwe nerimwe ndichienda chironda panoda kuti ndizokusanganisa ndokusanganisa kana pasina hapana bvisa chiri muchanza mudzimu wangu baba wakandizia ndiri ndega nyara mudzimu wangu baba nyara wakandizia ndiri ndega nyara ndoenda kwangu mandega nyara ndoenda kwangu mandega nyara ndoenda kwangu mandaigara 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 mudzimu wangu baba nyara wakandizia ndiri ndega mudzimu wangu baba nyara ndokundizia ndiri ndega nyara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandega nyara ndoenda kwangu mandega nyara ndoenda kwangu mandega nyara mudzimu wangu baba wakandizia ndiri ndega mudzimu wangu baba nyara ndokundizia ndiri ndega nyara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara aiwakaridzai kamhuru nhaye miharanga kazvo nanimuchemereko nawaimba kudai zvinodzikisa ngirozi munoreva ndiri kuda kuti nditaure nemhepo iri ane marizwa kamiri kuimba ndezvekona kumuri kumaso munoimbira mweya kuti kwame mubvanza enda kana muimba mweya woita manyaya nandi ndamboti dzimai mafoni ndizvo igadzidze munhu ari kudzasuka ndipei mapfumo ndoenda nesango
Ndibe mavumo ndoyenda nezangu, ndibe mavumo ndoyenda nezangu, ndibe mavumo ndoyenda ndibe mavumo ndoyenda nezangu, ndibe kauja ndoyenda nezangu, ndibe mavumo ndoyenda nezangu, ndiudze iwo kwakaenda vamwe. Ndibe mavumo ndoyenda nezangu, ndibe mavumo ndoyenda nezangu, ndiudze iwo kwakaenda vamwe. Ndaida mugara ndega, sango zango here, urombo gara ndega, ndibe vakatwa ndoyenda nezangu, ndibe kauta ndoyenda nezangu, sango zango demara, urombo gara ndega, ndibe mavumo ndoyenda nezangu, ndibe mavumo ndoyenda nezangu, ndiudze iwo kwakaenda vamwe. Urombo gara ndega, sango zango here, ndoita mugara ndega, ndibe mavumo ndoyenda nezangu, ndibe vakatwa ndoyenda nezangu, ndiudze iwo kwakaenda vamwe. Ndoita mugara ndega, sango zango dema, urombo gara ndega, ndiudze iwo kwakaenda vamwe. Urombo gara ndega, sakani rakadaro, simuka zvako mukwe, sakani rakadaro. Nokuti ndiri kuririndisa, ndiri kucherechedzwa musharukwa nandi wemukwerewo, ndizvo kureva kuti ndisekuru nandi ndiwo wari kuva achitaura nhonha dzakaitika, mozva. Saka mhepo yemufi isina kubuda, urikuzvara ndikureva, asi ningisa ndacherechedza kuti wakagarwa nemupari wemhosva, ndizvo. Ndidairei aiwa ramunonzwa eta since manda failed Jupiter St. Gaden, the return that Sanamanda beautiful Jupiter St. Gaden, ever returned that Sanamanda. Ndiri kunoningiswa mhepo iri kunobata, iri kunotsanangura kuti ndakaurayiwa, ndizvo. Asi handisi kuuraya ndega, ndizvo. Ndamupfukana nedare rangu ndepati. Dai handiti baba ako ndo akauraya. Saka nizvo andora ndikureva here. Akasi akaurayiwa yanga iri hama, ndizvo. Zvorinenge sandocherechedza mapfupa ake, haana kuringaniswa, haana kukotswa, zvakaitwa mama. Dai zvamunoziva zvamusingazivi musakahini. Kwete hama yemumusha, asi kuzivana. Asi ari munyika yenyu. Makazwa neniwo izwa izvandikureva. Ani makazwa neniwo izwa izvandikureva. Nokuti mupwere uri kurwara. Asi ari kumuka. Iri kuuya mhepo yakaberekana neyemufi asi achinorevera musharuka wemusha. Asi anotaura kuti handina kuriita ndoga. Maizvese. Eta since
Manda field Jupiter Saint Guidance every thunder tsana manda glow ever since manda pronudi field tambanudza izvanza. Mamwe mapfupa akatorwa, mapfupa amuka, mamwe mapfupa akatorwa akaendeswa misha yawo, handivorinzwa. Asi mapfupa ake anotaura kuti haana kuendeswa. Ishoko kuna vamwe vakatorwa, vamwe vasakatorwa tikazobvunzwa isusu kuti ndovaifukunurwa zaiwa. Handi mvuri kufukunurwa hama dzangu dzisipoba. Manda glow aware of your Jupiter Saint Guidance ever since Manda from if you light together and each one Manda glow and Murondo Mata. Asiri Juma Shima fyo kuti mauya nediviri. Mepo iri kunorevera ndakuside ukazwayo ndimi vanani? Chibaya. Kani chititsana Manda glory fyo pa Jupiter Saint Guidance ripanda tsana unotaura kuti pakuraiwa kwakaitwa munhu uyu rega nditsana ngo ndichiti ndisataura kuti kutaura kwaari kuita kana kuti nditaurira ndikuonesa umatari. Ndizvo nayo ziburi. You might refer to Jupiter Saint Guidance ever since Manda from if you light guidance. Mepo ya uku sei isiri kunoataka. Handi muri kunzwa yakaita sei akano mpwere wa uku akanohanda nandi akatungamira mberi ndo uku. Makamborinzwa. Vana ndiye akaronga kai. Mati mbuya regerai taure tichiti kuzwa kwatinongozwa tenzeve. Izvinhu zvakaitwa muhondo izvi. Izvozvo asi mazvira uri kuti takamborizwa. Handivo ba. Makafamba pangani? Isu hatina kuti tirongozwa nekufamba kwemwana zvokurwara kwemwana izvo. Noda kutozwa wakafamba. Uchifamba wakafamba wachitatsana. Wakafamba wakanzi chiri muzukuru. Inini takazwa kuti pane mweya wemufi urikuda kusimuka urikuti ndikuda kuti mundiendese kuhama dzangu. Iyakazva mweya wemufi urimo mukati memusha wenyu uda kunzi ndiendese kuhama dzenyu uri kuti mweya uri musha menyu ndizvo kuburikidza wafamba nemupwere. Asi ndoona imimi muri mwene wechiro handiti kana ndichiti mwene wechiro nokuti dzodzo dambudziko ngozi hairambwi handi marinzwa mukada kutsutsumwa kuti haiwa isusu hatizviziva hatina mbozvinzwa handi marinzwa iri idzodzo idambudziko ramobatsirwai nguva ichakaringana. Kana mweya uchibudiswa nguva yakafanira wobudiswa wotaura mafambiro wakaita woringanisa nzira nekuti wakasunga chiraramo nokuti mhepo iri kuvhuvhuta mukati memusha wenyu. Imi vanawe uko haisati yavhuvhutako. Yet since failed Jupiter Saint Guidance returned Sanament Glory Flow ever Jupiter Saint Guidance ever returned Sanament Glory Flow haisi kubudiswa mhepo nandi kutoona mhepo yakatogara ichitaura saka tatu kuita setatu kunopokana nokuti ndandi kutoiona. Imi uri kuti haitauri haibudera asi iri kubuda here. Uraichezvezvo una mbuya wavheneki. Taura. Takaenda akabuda Akati akataura kuti ndakatorwa nemunhu akanditora akaenda neni kunguva yehondo kwandakaenda ndakasvika ndikaendeswa kwandakaenda ndikatemwa hembe dzangu dzikatorwa dzikapfekwa ndikatorwa ndikaiswa mumaplastiki ndikaiswa munhu akanditema ndiani? Ndakatemwa nevanhu vakawanda asi pakatanga vanhu vakanditema ifo. Asi wakatanga nawii ndiyo mukati memusha uyu asi wakadzama ndizvo. Itafika kuti Jupiter Saint Guidance ritanda tsvana imi muri kutambudzwa nengozi iyi gadzirisai. Uronzora ndiri kureva musatsvage kuti kwakazoparwa nekwakaendwa ndepi handi marinzwa. Imi maiona avo kana vachafambira unotera mufi unotera wega. Munzora ndiri kureva ndiri musharukwa ndiri munogara ndikutaura nemi umbarume chivanhu chikaranga kana muchichiziva
ngozi kana yatobudira musha menyu nandi ichabuda uko yobuda uko imi migadzirirwai mukati memusha wenyu unzora ndiri kureva asi edhani Shimafield Jupiter Sand Gardens iri Thunder Tournament Glory kazuva nhandi musokuriwa ndiri kuona mhepo iriko, mhepo imwe chete iri kutsanangurwa nezvayo irimo zvayo mukati memusha ati yapisa kasikai kuifambira yemitanda Tournament Glory nekuti vakuru vanaro ruoko pamusoro pemufi unzora ndiri kureva asi zvakaitika nguva yehondo. Inini zvakaitika handiripo asi makomuredi akabvunza akatorwa nemakomuredi akatorwa nemakomuredi pakazodzoka ndo paanga arohwa abva agadzikwa pakati vanhu vakaimba achinzi mutengesi akaonekwa ainei tsamba yemapasauti aipuwa ano mabasa kazi mupruvheya saka obva abvunza komuredi akamira apa ini ndakamira apa samashiri akakamira apa kazi ndiani anoda kupedzisa samashiri akati ndiri pano kubva wapuwa chapo ndobva wapedzisa kazi torai munhu tomuisa kupi kazi asi anga atakwa nevazhinji uko anga atakwa ndiro rimwe dare rimwe chete randiri kureva handisi kureva kuti wakatakwa ndirioni nokuti iwe ndori kutsanangura asi ndinodzoka padare waivepo pakati sekutsanangura kuti ndeupi umwe waivepo wana ngaridianani akazoberekwa wanga aberekwa mbuya sekuru musharukwa mungandibvumira kutaura inini wari kutaurwa nababa baya achinitaurira vanoti inini maoko angu ava handina kutema ndakada nditeme maoko angu akanjenjemera ikabvutirwa demo rikatemwa ndizvo here mudhara ndima muripo akataura baba kwauri asati baba wati timubvunza isu kurwara kwavakaita baba tikabvunza baba zvatiri kunzwa izvi zvakaitika pahondo zvikanzi zvakaitika asi inini chandichiri kuziva chandiri kutaura mwanangu handina kutema munhu handina kuita sei kana chiri chokwadi makambozi nerai nemiti hapana inini paakabva achiuya pakati apa panga paine payanhu panga paita seko inini handina kuona mumwe munhu takangoona munhu wani munhu wani wamakaona ndiani samashiri angari apa yatasenza ndikubatsire vazukuru mese munhu ngatonetsana handingambonetsaniba ngokuti inini ndiri kutaura chokwadi avanga varipo inini ndiri kutaura ngokuti inini uyu avachimbolasiyai ndizvo vazukuru ndibatsirei mimi imi handiti hamuna chamati maona hamusati maita chamanzwa asi munozere kuti mufi wese auya kumeso handiparinzwisisa yatasenza unoteya yadhani Shimafield Jupiter Sand Gardens ever since etrana kuti iwe uri kutsanangura handina rutivi ndiri pakati penyapo handimunzwa zukuru handina asi ndoda kukubatsira kuti muri sununguru ebidani Tournament Glory wanga uripo pakurohwa ukakaitwa munhu ndizvo nani zukuru aibiwori Tournament Glory fiona yedanish mepo nhasi yabudira kuvatorwa nandi kune imba yatori mwedupo ichitaura iri kungotaura mazita ekudzi kwai ndandisiri ndega ndizvo chemberi danish Tournament asi kwayabudira nhasi ndokwayatotanga nandi yaona kwakavhurika suwo imari dani Thunder Tournament Glory Jupiter Sand Gardens kuti ebifero imeme vana mheta baba wenyu ungasimudze zvanza akati handina chandakaita sinhasi mhepo irimo musha iri kutaura nandi hamuna kutsvaga kuna waya chikupomuzani makauraya hama yedu asi kuti zvaakuoneka mukati memba yani yenyu asi ndozva pakati penyu kune vari kuti isu hasati azviona imi pachenyu tisati tabata dareti pane vasiri kutotenda pazviri kuti asi dhani Tournament Glory vari kurwadziwa asi kana ndisingatauri kuti vari kurwadza ndingatsanangura kuti mese vana mheta batanai handimunzwa munzvere mweya uyu ipi kuhondo kana pfuti yaipfurwa handimunzwisisa ipi Thunder Tournament Glory ever since menda uchakazoita kupondwa pachinhu chedu kupondwa unenge uchinzi wauraya asi pfuti kana yakapfura wakatouraya
aridzoke gidhani shima kuti Jupiter St. Gaudens ende munhu anenge asina kutarisana nemeso newe ndizvo Abigail fira kuti Jupiter wakatarisana neuso hwemusharukwa womusha menyu murikugara ndikutsanangura Yepafeo ndo akapedzisira kuona mumaso mumaziso saka imimi vana mheta gadzisai zvinetswa mukwera sununguro nekuti yoita sefari kana kuti nhuta ndizvo kugwina onyarara imari fyakuti Jupiter St. Gaudens mhepo yemufi so daidisana kuti mimi batsirikanai ava ndingaita sendinovasunungura zvo makana yapisa vachafamba noziva kwekuenda amupo kwakumanidza kuti ngatibatsire kuripa munhu akaurayiwa nehama dzedu kana kuti watakauraya ndizvo so befyauti Jupiter St. Gaudens unotaura kuti ndanga ndiripo nekuti inini mhepo ndaiona iri pakati ndizvo inini wamumatare mhepo iri kutsanangura ini ndiri kuona mhepo asi before haisati yapisa asi mukati memusha iri kutungidza moto haisi nhau chete yemukwero hakuna chipenyu hakuna vakwere vakasungwa ava muzvanza ava vanasikana hakuna dzimba so ridhani shima kuti mubatsirike kana muchinditeerera nemunhu wakare musharukwa kuti ngozi inopera nekuripwa haina chimwe chainoitwa inotaura ndiripo muperekedzi wedare kuti kana muchida kunzvera kuti nemapfupa aya kumusha kwawo ndepi ndinokuperekedzai muri kunzwa mhepo inofanira kutaura maringire maitikiro azvakaita tisatanza kuti yakataiwa ini takazobata mutu ina handinazoda inofanira kutaura ngwarara yakafamba nayo handimondinzwa shumba ndikutsanangura kuvakwere vanoda kubatsirwa vanoda kusunungurwa idhani shima tushona vaenda global overseas vaenda Prometheus emagaida ndomatare kana mune chekundibvunza kana kuti renyira mafambira nderei ndini rangu chetangatsana haitauriri pano nekuti kunoedza aiwa zvimbuya sekuru imi musharukwa wedu tiri kuona majekesera emuri kutiita chitiudzai kuti wazukuru itai kudai itai kudai itai kudai muchifamba imakadai ndizvozvo ndirimo wani ndiri kutsanangura wani yavazukuru handisati ndaenda ndikupindura wanditi mbuya mhepo ngaibudiswe ndikati mhepo kubuda inobudiswa handiti asi kana tiri pano ndepekuchenura nekuudzwa gwara rinotakurwa dare rosvika mukati memusha wenyu handimarinzwa mhepo yobudiswa iri pamhatso handimarona ndambafembo haisi kubuda yakawanda ndopanda kuzoti ndaona kuti akaurayiwa haasi sekuru ake asi kuti imhepo yatohwanda uyezve haisi kutotaura iri kumugwinisa asi inofanira kuti ibude kana ikasabuda pane umwe inobuda pane umwe nekuti mhepo iri mumusha kuti mutende mazviro kwazvo kuti musha wenyu mune mhepo asi kana mati hamudi kutsvaga nezvazvo ngozororai zororai nyasi mbuya sekuru rogerai tingoti isusu nemhuri yese kuuya pano kurwadziwa tiri kutokumbira nzira yekuti saka ndati homwe yangu inosvika pakati pedumba renyu moungana semaunganira maita tobata njera tabata njera ndobika gate rangu rekubudisa mhepo izvo tsvimbo dzandaya nadzo ndedzekuteka idzasiku dzekuronda gwara kuti kana tichinge tatungwa namambo tinongonzi chenura kuti muroyi hasi muroyi mhepo yakadai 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 ndizvo pane nzvimbo musha wevanhu hauchakurudzi nemiko dzakawanda todi kuchenura tinotendera kunzi tinosumura dare redu ratabata kana tawirirana kuti tiende musha topedzisa matare mwana mubvunzo mazukuru mune mubvunzo inini mubvunzo wangu ngewekuti apa ndangotsanangura zvandakaona handisi kuti inini zvikwati ndiwo akaponda aiwa chikonzero nokuti wewo waunzwa kudare wasungiswa ndasungiswa iwo kana ngozi yako
yangu yako imirire ngezvangu andidi kumusha kwawo ba avarege vagadzirise yavo kana yazoya kwauriyo ngezvangu nokuti haisi yekuti imi muri kusairirawo kwako kana ichapisa mvura ichatungidza yatungidza ngeyanguwo zvinonga ndakaita kwaari zvinova kwandiri apopo chinobuda chete iroro vazukuru dai imhiko dzangu inini haungadzinzwisisi dzekubudisa mapfupa kubudisa mweya wemufi kuti utaure kana usingadi kutaura ndikubikisei doro nokuti ndikakubikisa doro takubikira mhepo idzi ndizvo kana ivo vekumusha kwacho mhepo yatotawo kuti tigamuchire mhepo yedu chatanga tabika doro tsvagai zviyo ndiva chakutsvagisa hapana chamucharamba pakati pazvo kana mhepo yakuda kuendeswa kumusha kwayo kwatsvakwa kwaonekwa yataura nzira yataura kwete kuti ini ndikuti bikai doro rikubudisa mhepo kwete umwe yangu atori mupostori zvakare asi kana chasvika chikamu chekuti doro ribikwe rinobikwa kana muchitenda mazviri zvisiri zvokuti ini ndikukutumai murimi muri kuda kubatsirwa ndizvo pasina kumanikidzana nekuti dambudziko ritoripa takumbotaura dare ramafambira ndizvo kana tasvika mukati memusha kana kune wowane chimuti nechine akukumbira muchembere kuti titekaidzirire iwo asi mhepo yatanga kutungamira ndo yatombotanga kurwa nayo yabaura iri mberi zvatoita mubvunzo uripo ngewekuti mbuya tinowaona sei kuti aiwa una madza Vachine